muvharo kwamuri. Ndinotenda kumbiri yaBaba iri kugonesa vechidiki vose vose pasi pezuva kuti vagorangarira kuti kuna Mwari Baba agere kumusoro kudenga, anoda kuti iye agonamatwa sekuti achitisika Mwari achiisa chinhu chinonzi munhu pamusoro penyika. Munhu akanopiwa mutemo akanzi asazonamata chingava chiumbwa chingava chivezwa chiri pasi penyika. Saka ibasa rakanaka igorogoto guru kune avo vari kurangarira kuti kunyange takavharirwa mukati medzimba asi tine chivimbiso chatakaita naBaba agere kumusoro kudenga kuti Yesu tichamunamata tigere pasi pezuva. Ndinotenda kumbiri yakanaka inonzi Abhurahama yakanochemerera chinonzi munamato mukati memba yevatema, kuti vatema kana vachingozoparara pamusoro penyika vagonosangana neumambo hwakanaka, vagazoenda kumusha wakanaka wakadudzwa nemudzimu unoera wakati Endibai. Kune musha wakanaka wakanzi uchaenda avo vane mwenje vanenge vaunamata muteuro vagere pamusoro penyika. Saka sechivimbiso kuna Baba Abhurahama akanoperetera akanokumbira muteuro kune vatema vari kunamata kuti kana vachinge vaparara vagozoenda kumusoro kudenga. Saka ndiri kuti chiteererai munzwe iyemu mugere pasi pezuva kuchivimbiso chakanaka muchifamba nemwanakomana wake Mariya agere pamusoro penyika. Ndiye wavakamboramba mhiri yegungwa marimwe zuro atumwa naBaba, kasiya akaperetera achinotaura kuti vachabvuma kumuteera vachafamba naye vachawana umambo. Ndiye mwanakomana uyo ane umambo hwakanaka hwaakanoperetera akati iye ndiye mvura yeupenyu iri kunzi vose vanonamata pamusoro penyika, vose vari kurarama pamusoro penyika, kana muchinge magona kunosangana nemvura yeupenyu inonzi Kristu muchararama upenyu husingagume. Saka chipo chikomborero kunemi mose makapfeka nguo chena muri kunamata pasi pezuva, chizogonerai muchinjiko wakatumwa naBaba. Tiri kunzi Yesu vacheche tisu mbeu yemasowe, tisu mbeu yakanaka yakamboimbwa nemudzimu unoera wakati ari kutsvaga mbeu ichaverengwa kumatura enhaka kuna Baba. Takavimbiswa Yesu nemudzimu unoera wakati tichaitonga nyika naJakobo. Chikomborero chakanaka chakashongedzwa mendurona tigere pamusoro penyika ndiwo yakapereterwa nemudzimu unoera wakati ndinenge ndakupai nhaka dzenyu mugere pamusoro penyika, sekumbopiwa nhaka kwavakaita naPita vachifamba naye Jesu Kristu pamusoro penyika. Vakawanikwa vachinopiwa nhaka dzavo, mambo Pita vachinopiwa maki yedenga. Saka zviri kunzi nesuwo tigere pamusoro penyika. Mudzimu unoera ari kutsvaga chakanaka mukati matiri, ari kuti Yesu ana baba naana mai ngatiruramei. Kana tarurama tigosangana neumambo hwakanaka hwatakavimbiswa. Baba ari kwagere kumusoro kudenga anenge akatitarira zuva nezuva. Kune ziso guru rinogara rakatitarisa pamusoro penyika. Kune munyora agere kumusoro kudenga anenge akatarisa achinonyora mabasa ako ose aunenge uchiita ugere pamusoro penyika, akanaka neakashata. Zvareva kuti muzuva reperero uchanobvunzwa, asi chivimbiso chakanaka kuti Yesu takafamba naye Jesu Kristu pamusoro penyika ndiye ari kuperetera zviri kunzi ana baba naana mai chivimbai naye. Kana mavimba maziya murume wamuri kufamba naye, zvareva rwendo rwenyu rwekuenda kuparadhaisa kudenga kuna Baba runenge rwava nyore, sekuti ndiye mureverera akareverera kunyange kuna Johani. Saka zviri kunzi kana mafamba naye Emanuero pasi pezuva, kunyange kunaka kuna Baba achasvika nemi. Ndiye akataura akati muchanoitonga nyika, sekuti kana nyika ichinge oparara zvikunzi Jesu nevadzidzi vake ndivo vachawanikwa vachinoitonga nyika, sekuti Baba haazoburuka pachigaro chake achinowanikwa achinotonga vanhu ava. Ibasa renyu yemi vari kuteera muchinjiko. Saka muchinjiko uri kunzi akomana achifambai nezvirigo zvakatumwa nemutumwa achinoperetera. Saka zviri kunzi yemi fambai naye Emanuero. Kana muchinge mafamba naye tichasvika. Kune chakanaka chiri kudiwa chiri kutsvagwa mukati memba yevatema. Mudzimu unoera akaperetera akati nguo chena ndaiona yatekeshera pasi rose. Zvareva ana baba naana mai tine basa. Yesu yachidiki tisu tiri kunzi tisu mbeu yakanaka. Tiri kunzi Yesu kana tichinge tafamba pamusoro penyika tichiratidza mabasa akanaka nenyika ichabvunza ichateera. Panguva ino tiri panguva yakaoma, asi tiri kunzi Yesu nekuti takabvuma kuteera muchinjiko tinenge takachengetedzwa mukati memapapiro ake mutumwa. Saka mudzimu unoera uri kuti ndiri mutsvagi wechakanaka kuti pasi rino riite sekudenga. Ndo zvatambudza pasi pezuva tichinamata, ndo zvatambudza vanhu vatema pamusoro penyika
sekuti vari kuramba zviri kudiwa naMwari, vaakuita zvavanoda, vaane zvimwari zvavaakunamata. Ndo hondo yataakurwisana nayo. Saka hondo yaakunotumirwa nababa ichibva kudenga, sekumuperetera kwakaita mudzimu unoera achitaura achiti ndaona machinda anga achiburuka achiuya pamusoro penyika, asi machinda azvo anga achiburuka anga achipfuta moto. Ndo kubvira moto kwanga kuchiitika pasi pezuva. Mudzimu unoera ukaperetera zvakare ukati ndaona mafashamu emvura, asi mudzimu unoera wakazokumbira nababa kuti vagozoenda vanovaka munamato mukati megungwa, asi mudzimu unoera wakaramba uchinoperetera ukati ndaona kune hondo yauya icharwisana nevatema vari kunamata vagere pamusoro penyika. Ukataura ukati vanhu vanonzi vaKristu, ndaona kune hondo yamira pamberi pouso hwenyu. Ndaona kwakunzi hatichada vanhu vanopfugama vachinamata vachizviti vaKristu. Zvareva kuti kune hondo iri kurwisana nevanonamata, sekuti vapenyu vagere pamusoro penyika vanoziva kuna baba agere kumusoro kudenga anoda kunamatwa, asi sekuti ivo vane zvimwari zvavo zvavanoda kunamata. Ndo zvavaakuda kuti iyemi mose mugutera. Saka ndinotenda mudzimu unoera akanoperetera akati iyemi zvareva tiri panguva yakaoma, chipfugamai munamatise kuti baba ari kudenga agofamba nemi pose pamunenge muri mugochengetedzwa nemudzimu unoera. Ndiye akaperetera akati chiendai munonyora maka padzimba dzenyu, kana maisa mufananidzo yema77 zvareva muchachengetedzwa sekumbochengetedzwa kwakaitwa pakutanga. Tine basa rakanaka pasi pezuva tichinamata, tine ngoma yaJohani naManuero yatiri kunzi Yesu kana tichinge tatamba mutambo uyu tigozofa tichienda kumusoro kudenga kunaka kuna Baba. Chipo chakanaka chikomborero kuti Yesu takanamata. Tiri kunzi kunyange vedzinza redu vekwatinobva vachachengetwa. Kana Yesu tichinge taramba tichifamba takateera muchinjiko, hanzi musazoramba zvitsividzo zvemuchinjiko, musazotuka muchinjiko sekuti vakatuka havazowanika vachinosvika kudenga kuna Baba. Kunyange vakafamba nezuro mateteguru edu achibva nyika yeIjipita vachienda Kenania, vose vakawanikwa vachinotuka, vakawanikwa vachinosara havana kwavakasvika, sekuti zvakanzi mhosva yaGabhurieri hairipike. Saka tiri kunzi Yesu tichizofamba ngatizozivai kukudza chinonzi mudzimu unoera, ngatizozivai kuziva kuti kuna baba agere kumusoro kudenga. Zviri kunzi Yesu takakomborerwa naizvo mudzimu unoera, ndiye akatida, ndiye akatikoka akati chiuyai mufambe neni. Saka zvareva tichifamba mukati meuru rwendo taakunzi Yesu tigobata kutaura kwemudzimu unoera. Kana tichinge tabata kutaura kwemudzimu unoera kwagara mukati matiri, zvareva tichasvika kuchivimbiso chakanaka chiri kudiwa. Mudzimu unoera akanouya achinoperetera akati akomana ndiri muvaki weJerusarema. Jerusarema risiri rematombo, rinonzi kana richinge ravakwa mukati medundundu mako iwewe rizogokutakura kuenda kuzororo kuna Baba. Ndo kwakapereterwa nemudzimu unoera wakati kune nyika yatichaenda, kasi kuti uende mukati menyika iyi zvinoda mwenja vakomana nevasikana. Saka tiri kunzi Yesu kana tichinge tarurama tichaenda kumusha wakanaka ugere kumusoro kudenga. Ndo wakapereterwa nemudzimu unoera wakati vagere kumusoro kudenga vane kushonga kwavanoita. Zvareva wose anoparara pamusoro penyika kana vachinge vasvika kumusoro kudenga anowanikwa achinopfeka dziri menduro, anowanikwa achinopfeka iyo nguo chena. Zvareva wakanamata kusalvation amo, wakanamata kupi, kana wakagonera kubasa remudzimu unoera uchanoshonga iyo iri nguo chena. Ndo mudzimu unoera akaperetera akati kudenga kunotaurwa nemutauro mumwe chete. Zvareva anenge akagara pasaidi pako, kana ari mundevere, kana ari muzezuru, kana ari murungu, zvareva muchanzwanana kutaura kwenyu, mumwe achitaura nekutaura kwake. Saka kune basa rakanaka ragara mukati meimba yavatema. Isusu vadiki mbeu yemasuwe tiri kunzi ngatichikurai kubasa raBaba, sekuti tigogadzirira kunzira yakanaka kuti nevose vachazoteera, nevose vatichaparidzira vagozouya mukati meimba yaBaba vasangane nechakanaka. Regai ndiimbe pasi umambo kudenga umambo, sarudza wega umambo waunoda. Pasi umambo kudenga umambo, sarudza wega umambo waunoda. Yemeni kuimba kwemudzimu unoera chinoperetera mukati meimba yavatema, asi umambo kudenga umambo. Saka zvareva Yesu tiri veumambo hwaAbhurahama, Isaka naJakobho, tiri veumambo hwekudenga, tiri mbeu yakanaka, tiri rudzi rwakasarudzwa nemudzimu unoera akanoperetera akati kune rudzi ruri kusikwa naBaba, kuti kana ruchinge rwasikwa
kune vakataurwa nemudzimu unera vakati vachaverengwa naGabhurona. Zvareva tisu tigere mukati memasuo etiri kunamata, tisu mbeu yakanaka iri kunzi kuzoverengwa kunaka kuna Baba, chikomborero kune vose vari kunamata pasi pezuva. Saka ndinoti iyemi chigarai muchinamata misi nemazuva enyu ose, sekuti kune nyenyedzi huru yakatumwa naBaba pamusoro penyika kuti iuye kuzovhenekera. Ndiwo nyenyedzi dzinowanikwa ichinokumutsa muse mangwanani muchinomuka pasi pezuva. Saka zviri kunzi muzuva rakuwo chinomuka chizonamata ugoziva kuna Baba agere kumusoro kudenga, kuti agozokuchengeta mazuva ako ose uchirarama. Chikomborero kuti iyemi mose munonamata makashonga nguo chena. Saka ndinoti chizogarai mukati mayo nguo chena, musazoisiya nekuti ndo umambo hwakamboembwa nemudzimu unera wakati ndinoda umambo hwatakapiwa naBaba Johani, ndo umambo hwedu hwatakasiyirwa natenzi Johanisi. Tigere mukati meingarava yeKebhuroni, tigere mukupenderwa kwaro basa pasi pezuva. Saka zvareva uzoziva kuti wewe ukasiya masuo emuzuva ranhasi, mangwana uchadzoka zvapera here? Hapana anoziva tinogona taakusvika muzuva rekupenderwa iwe wasiya. Saka chizogarai pazvitsividzo nezvivimbiso zvemudzimu unoera, kuti kubasa rake tigosvika tigokomborerwa naizvi mudzimu unoera. Ndinotenda zvangu kune vose vari kusundaidza ngarava yakanaka nemazwi. Ngatizogarai tichidai misi nemazuva, tichirangaridzana ushe hwematare, ushe hwekudenga huri kunzi Yesu, tigogara takahuchengetedza, takarindirira ngoma yakanaka. Ndatenda zvangu, zita ndemadzibaba aunganai piyo. Haleluya, amen.